Muri yeZimbabwe mutambo uya watsvuka ropa manje ndadzoka ndine maupdates ezvinhu zvese zviri kuitika. Munozviziva kuti kana ndichinge ndatouya panapa handina nguva yekutambisa. Kana uchiziva kuti iwewe unodeedzera kuti pasi neZANU PF, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU PF iboikane. Ndadzoka nhasi ndine maupdates ari panapa ndiri kusangana nawo. Ari mamwe acho ari kuti vhundutsei zvichingoenda zvakadaro. Yekutanga ndiri kunzwa panapa pari kunzi March East endorses ED 2030 calls for constitutional amendment. ZANU PF March East has joined other provinces in urging President Mnangagwa to extend his term beyond 2028. The province supports aligning the constitution with Vision 2030, reaffirming loyalty to his leadership. Ndo nyaya iripo, and you know chinonyanyisa kuitika munhu kana achinge aitirwa something ndopa vanotanga kubuda vakutanga kuti aiwa ngaachiramba aripo cause zvinenge zvabenefita ivo nedumbu ravo. Pamwe vanenge vatombowe, pamwe ndo machikenini wayo ameno chavanenge vaitirwa ikoko chingava chii chekuti unongonzwa vanhu vakungotanga kuita se kurotomoka vachidedzera kuti ngaakontinye ngaaramba aripo achitonga, vakudedzera kuti handi chero ku 2030 kwacho. But chinhu chandafarira panyaya iyi ndechekuti Advocate Nelson Chamisa finally azobreka his silence panyaya iyoyi yakati no man zvanyanya handichatodi kuinzwa nyaya. Ndo nyaya iri kubuda panapa The Standard pari kunzi opposition leader Nelson Chamisa yesterday poked holes into ZANU PF official plans to extend ED Mnangagwa's term of office to 2030, saying Zimbabwe should never be a one-man state. Ndo mashoko akabuda nekuna Advocate Nelson Chamisa. Zvakanakawo zvinenge muri yeZimbabwe ukaona zvadai so maybe uri kuziva kuti pane chinenge chida kuitika. Vakomana vejecha kaanokuziva kuti ndozvidira mafu zvinhu zvacho zvamuda kuita izvozvo. So kana uchifarira Advocate Nelson Chamisa, ita kuti ahoyi izveso, nyora kuti ahoyi totangira ipapo, because at least kungowanawo munhu anozimbosumuko with his popularity and chichi, because he knows what he is doing. Even though zvichivhiringidza vanhu vese vasinzwisisa kuti ari kunyatsoita sei, chii chiri kunyatsoitika, but ukangoona angosumuka angodedzera kuti Zimbabwe will never be a one man state. If waziva kuti zvese zviri kurongwa zvokunzi 2030 chichi anenge atova mahumbwe. Tiri ipapo hama dzadiwa, ndiri kuona nyaya iri kutenderera mastreets zvisingaiti, nyaya yemwana komana wava Mugabe Robert Jr. Nyaya iyo yanetsa zvisingaiti, ende vamwe vanhu vakabuda tichitsvagira mavideos acho. I'm very sorry for that zvenyu, handikwanisa hangu kuzotsvaga mavideo akadaro ndichishare nevanhu. Ndingakutsvagire mavideo zvinhu zvisina nebasa rese. I'm a focused citizen ka, ndinge nchida kuti titofocusa nezvimwe, tionesane kuti ivava tiswera tichivatsvaga kuti vati zvinowedzera chii kwatiri. But anyway, ndiri kuona vamwe vari kuita kunetsana panapa vari kuti Robert Mugabe Jr. leaked tape with two women is a shocking disgrace to the legacy of a former president. Is this what the children of our leaders have to come? Where is the accountability and dignity? Ndo yaari kutaura. I don't know kuti legacy yavari kuti ya baba vacho yavari kutaura ndeipi. Ini legacy ya Mugabe yamuri kuda kuningina ndeyekuita sei mimi. Mugabe nemarovera aita vanhu aya zvese neutsinyango uripo. Let me show you something. Pane nyaya iri kutenderera panapa yemwana komana uye ari kuzviti mwana waMugabe wofuti mumwe. Pane munhu ari kuzviti mwana waMugabe ari kubuda iko zvinezvi anotonzi Robert futi. Ndo imwe nyaya iripo panapa. Ndo zvaita kuti ndiuye nditaura kuti aiwa munobuda kuramba muchinetsera kuti uyu wechidiki azodidi. Apple rinongodonha mumuti wemuapple, mango inongodonha mumuti wemumango, magwavha anongodzvara magwavha, chibage chinongozvarwa nechibage, zvatoenda zvakadaro. Miti haimbosiyani sezvinhu, mafurutsu haasiyani. Ndo zvazvitongori. Right. Panapa nyaya yakamira yakadai so, pari kunzi a man claiming to be former President Robert Mugabe's son was once arrested in 2015 after he stormed the State House demanding to see his father. It has been established, sources said, Tonderai Robert Mugabe, who was born on April 20, 1977 at the Chimoio base in Mozambique during the armed struggle, was released after Mugabe's intervention. Sources said Mugabe ordered that Tonderai be taken to his Kutama homestead to meet the members of the family, where the matter was discussed in private. The late strongman is said to have believed that Tonderai and his alleged late lover Hilda Maeka were killed after Chimoio camp was bombed
Maeka died on September 29, 1995. Mugabe posthumously conferred Maeka a Liberation War hero status. His Excellency President and First Secretary of ZANU PF, Comrade Mugabe, has conferred a Liberation War heroine status to a late Comrade Yuda Maeka, who passed away on September 29, 1995. A letter addressed to the family by then ZANU PF Secretary for Administration Ignatius Chombo reads in part, Chief Karigamombe confirmed this when conducted for comment. I know ndo mashoko anga kubuda kwavari kuna Chief Karigamombe vachiti, I know him from his visits here, but there is nothing done traditionally on welcoming him. He said there are many children who later came saying they are Mugabe's children, but some are doing it so that they know their family line, and some for the material things. When asked about the execution of the property with the sibling, Chief Karigamombe said Bona Mugabe is the executor of the estate. He has never informed the war family. Saka Bona ndiye akabata makika. Saka kuti achizodidi panotopisa panonetsa vakomanaka. In an affidavit deposed by Kaitano Mtandwa Mugabe, the son of the Mugabe's younger brother, alright, Donato, acknowledged Tonderai as one of their own. In his affidavit seen by Standard People, Kaitano said he was there when Tonderai was introduced to the family by Mugabe's late sister Bridget and witnessed the ceremony. In my capacity as the eldest son in the family, I have accepted and taken my younger brother Tonderai Gabriel Mugabe abroad. The affidavit reads, information that Tonderai is the son of Robert Mugabe brother came into our ears a longer time before Tete Bridget passed on, who is the last born of Ampuya Bona. Zvinhu zvacho zvakazowandisa zvatingoramba zvichingodzika zvichingoenda maziparagraph, but ndangotrai kungotoropa kuti panokwanisa kunge pachinzwisisika tikwanise kunge tichinzwanana mudhuze macho. Saka nyaya iripo ndeyekuti iye Mugabe ari kufunga kuti pakanobhomba bhesiri kuchimoyo pakafa mai vekwana iye ndo paita sei, ndo paifanira kunge pachinzi paitariswa pamwe zvichida vakafa vese ikoko. Saka ndo nyaya yacho, ndo explanation yakangobuda ipapo. That's it. But chief wako akarozoti aiwa vana vakawanda futi vanozoya nekuno kwachingozviti vana vaMugabe pamwe vari kungozviitira kuti chichi kana kuti vari kuzoda zvinhu kana tichi, unoziva kuti nyaya dzacho dzinenge dzakutaura dzakawanda. Saka nyaya yekuti iko zvinezvi muri kuvhunduka kuti Robert Junior azoonekwa achidaiswa nevakadzi zvinyowane. Saka vamwana vande vese vari kubuda vachiclaima kuti ndiri mwana wake, ndiri mwana waMugabe, ndiri mwana muchi. And let me tell you something. And I'm not a latest interview yamutsvangwa pane zvinhu zvaaitaura futi about Mugabe. Nyaya iyoyo yemagero iyoyo yemabebi futi iyoyo handisi kuda kuti ndizvitaure ndirini. Ende munotarisa interview yamutsvangwa monzwa zvaanga achitaura mutsvangwa futi about nyaya iyo. So hapana chinyowani panyaya dzacho idzodzo chekuti tingatonzi senyika tanyanyisa kuvhunduka tichinzi tavhunduka chii panyaya dzese idzodzo. That's why ndati ayo tinenge tine zvakawanda zvekutoita. Tichibuda panyaya iyo tiri kusangana neimwe pari kunzi Burkina Faso's military junta sacks the prime minister and dissolves the government. Kuburkina Faso ndokuya kwakanotorwa masimba nechikomana chiya chakakangoshanda chakumautoka ndo vari kumbofanira kutonga vari ipapo. Saka vakangonopinda ndo vatotora masimba. Saka iko zvinezvi vanga vakamboshanda hurumende yekubatanidza akadzingwa prime minister ngari ipapo. Saka vari kunzi vamwe vese maministers chimbofanira kuita zvamuri kuita tichizoonesana tichazogadzirisa kuti toita sei government yedu. Ndo nyaya irimo mu Burkina Faso iko zvinezvi. Saka ndangoti ndingogara ndadarika neipapo ndichikuzivisai futi mugara makaziva zvinhu zviri kuitika nedzimwe nyika dzakatikomberedza. Ndisati ndabuda pane imwe nyaya zvekare pari kuitika nyaya yekwawingi DA yavanhu veZANU PF vakubuda vave kuzvidefenda vari kuti they didn't pay for the venue. You are all being misled by these folks. The venue wasn't snatched from them. Wingy D and his team had not paid for it. They can post their proof of payment
if they have it, they only posted that statement from the lawyers. It's a dirty tactic trying to whip emotions with misleading statements. Ndo mashoko ari kubuda pari kunzi aiwa saka zvekunzonzi wengi venue yakabhukwa nevamwe chinchi anzi anga asina kuibhadhara ndo the way yavari kudefenda, but nyaya yacho hamene kuti vari kuidefenda vachiudzani zvomwe, because I don't think kuti pane munhu ari willing kuswera achiteerera mastatement anobva kune vanhu veZANU PF, because zvinenge zvingori propaganda. Everything is just propaganda. Hakuna anonyatso uri willing kuti agara pasi azviteerera akazvibvuma. Ichocho chokwadi chandinoziva. Alright, ndisandakanganwa ndatobuda. Ndine nyaya futi imwe yandiri kuona panapa iyi. Wopo chimwono akabuda chinoisa tweet achida kunobatsira that man anonzani uyu journalist uyu Mudhara Nyarota. So Nyarota uyu akazoofwa help nawiki neuchivhayo anditi ndobva atonza rubatsirwa, saka vari kunzi vakagamuchira mari iyo. So wopo chimwono ndopari kubuda kuti thank you very much to everyone who assisted by retweeting this post. Mr. Nyarota was offered full financial help by Wikno Chivayo assistance, which he accepted. Some doctors also offered to assist him, and when he needs their specialist skills pro bono in recognition of his public service to journalism. Thank you to everyone for assisting Mr. Nyarota. Tsata buda ipapo pane this guy vakomana mwana wacho kwemuZimbabwe dakuti let me tell you something. Pane zvimwe zvinhu zvokuti tinokwanisa kuya tikatongo kuti ngatichiko kuoppose everything anditi pane zvimwe zvinhu zvisingadi kuoppose. Zvimwe zvinhu ndezvongotariswa nemaziso osiya wakadaro. Ndichakuexplaina kuti why ndiri kudaro. Ari kubuda panapa ari kuti this is ridiculous, the most ridiculous thing I've ever seen on the internet. The thief becomes a hero once again, assisting which he accepted. What did you accept him to do? Say nah, it's okay. Zamparafuta, I would rather die than accept the money you stole from the taxpayers. Urikuona nyaya iri panapa. I always say this, vanhu vakasiyana. Uiwe munhu angafeka yari ofukwa mari kuti yange yapinda. But anyway, timbo kanganwa ipapo. Pakataurwa nyaya iyi zvazvitone kakunguwa zvinenge zvakazviitwa one day ago, hapana chisvino chakanyatsa kudairwa chitaurwa ipapo nevanhu handiti. Vanhu navo vakubuda vakutanga kuti makatambirire chi mari yachibvayo yoyo kuti chinge chinobatsira vanhu. Guys, ko vanhu vacho imimi mune mari dziri clean. Handiti mimi muri kuti zvone muri kuti muri pakunota kuoppose these guys vanenge vachizvitaura kuti handiti vari muruling party. Ko kana vanhu vacho vane mari dziri clean, why is it tiri kurwadziwa nekubatsira vanhu nemari dziri clean dzacho? Vari clean vacho vari kupi nemari dzavo? Vanenge vakawanda, saka tsoona kuti ava vamana vari kuzoita chip in. Ende kuita chip in kwavo vanenge vachitoziva kuti zvichakonzeresa noise, madivisions vanozviziva zvese zvokuti aiwa pachatoitika zvinhu zvakawanda, madhirama chaicho achaitika ipapo, they know. Saka vachiziva kudaro kuti zvichakonzeresa noise, ndopa vanongotarisa so kuti alright havasi kuda kubatsirana, mirati vape. The next thing ndosaka muri kuzonzwa kana mamusicians vari kutengwa machinji vari kuningira is because of that. Ende muchero mukawanda mukatenderera pane chimwe chokwadi chisingadi kuhwandirana. As long as vanhu pachenyu musingakwanise kubuda muchiti mune clean money, mimi munoti haisi yekudingirina, haisi yekuvhara vanhu, haisi yekubira vanhu, haisi yekuita sei, musingakwanise kungobatsirana pachenyu kuti nhingaiura no problem. I am telling you, vakomana vacharamba vachingouya vachingobudisa mari, vachingodira mari, vachingokanda mari chete. Ende vanhu mugoramba muchingotukana muchingoopposana. Bose zvimwe zvacho hazvimeke sense kuti unongouya painternet wotanga kungo-opposa vanhu zvisina direction. So unoti people like advocate Nelson Chamisa, pane vanhu zvakawanda zvaasingapindure, zvaasingaoppose kana vakaita zvinhu zvavanoramba akanyarara hadaire nyaya idzodzo. Why? Because he knows kuti aiwa man, izvi zvaitwa izvi, what's wrong about this? Aiwa izvi zvaitwa izvi zvakadhakwa izvi, but izvi hazvina problem izvi. But rimwe team iri rekuti rino ma-keyboard warriors okutoti vanenge vachitoti amene pamwe because vanenge vachitodawo kutobatsirwawo here handizive kuti chii chinenge chiitika. But ndingoti zvimwe zvacho guys hazvina musoro, honestly speaking. Pane zvimwe zvinhu zvisina sense, so unopedzera mutaka kutongozvishoresa tega ngonzi vanhu vanongocomplaina zina nebasa rese mubatsirika imemi. Munhu anofanzi I would rather die pane kuti ndaaccept mari iyo. Umwe munhu muri yake zvibvuma izvi kuti aufwa mari ari kuramba kuti atore mari kuti aende anorapwa. Muri kuziva zvatiri kutaura nezvazvo here panapa. Anyway, haina ndina kufambira idzodzo nyaya, ndangoinda zongosangana nayo ndakutobuda sekutaura kwandambozviita. Ndo mamwe ema-updates aripo, mongoswera zuva renyu muchiziva zvinhu zviri kuitika. But aiwa zvito zvanhasi ndichadzoka nemamwe.
ngatisangane mu comment section muchindiudzawo kuti nyaya iyi muri kuionawo sei nyaya dzese dziri panapa idzi.